Kaspa Gombwe, Boys de Nyombre, and Nasuno. Atasangana zodika mchirongo chedu ka gambare manzi apo kapa tinobataka nhoroondo kadzeva imbi vedu vemuno munyika yeZimbabwe. Nekudaro pazuva nhasi tinotibatisitso ka shasha yakafuratira nyika ino ka musi wa 24 December 1991. Nasunoka zvakare ndi 24 December ka vana vaiwoka vanzvadzi Susan Mapfumo. Money, money, monach mwene. Money, money, monach mwene. Money, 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 money. Money, money, anapili. Money, money. Money, money, anapili. Money, money. Kodi muli banji, nach mwene. Ach mwene likani mowa uyu tipe mpele. Ach mwene tayani nyanga izi tipe mpele. Ach mwene nilindeka mochikululu. Mochikululu, mochikululu. Alinkuta mbuye, alinkuta. Alinkuta, alinkuta. Nyanga sinditaya indisunga. Indisunga, indisunga tu. Nyanga sinditaya indisunga. Indisunga, indisunga tu. Alisaka ngopwira mungo pida kupawa mwana nsiyeni uyu inach mwene. Mutafira moyenda inach mwene. Ach mwene likani mowa uyu tipe mpele. Ach mwene tayani nyanga ize tipe mpele. Ach mwene nilindeka mochikululu. Alinkuta mbuye, alinkuta. Alinkuta, alinkuta.
Manzi Makei unoda kusota inini audi kusota namu yako wakaita sei wewe ka komana nika ndeka mushakapu Susan Mapfumo uyo wakabarwa mugore ra 1947 akazotia mugore ra 1991 so 24 December sanasi so kurwa kuti kubva pakati asvika panasuno kuzvira paakazvarwa ne paakazotsiya angani makwana ngedenga 44 kuti zororaka murugare kubva paakatiya pakusvika pane nasuno ka pane 27 years asi mimanzi yake aiwaka ichiri kungoti dakadza ichiri kufadza chioseka Susan wakazvarwa wakabarirwa kaka iko kwa ku Borodero asi akazokurira ku Norton ndo kwakazotamira baba vacho ndara vaishanda kuri kumayadi nokudaro regai ndiregedze kurebesa munamato sadza richipora nekuda kwokuti izvo umbo uzhinji maringe ekubarwa nekukura kwake ndinazvo panapa tichazvinzooka muchidimbu ndakaenda kuDarwen uko kumadziva madziva ndikanosangana naivoka gogo vanova ndo nyakutumbura amai vake vainzivoka vanonzi Sekesai Chiwendu nekuti variko iko zvinezvi variko kumusha kwawo kuri kwamusana kozoti zvakareka Fidelity Mapfumo ndo vanga vari baba vacho vaibva koka kumadziva ndinoda zvakareka kutora mukana nokukuzivisai kuti tine urombo nekurasikirwa kwatakaita mukupera kwesondoko naGogo Chinyanga amai vaNevanei Chinyanga vakatisiyaka mukupera kwesondoko ndisingazoti dzimwe nzengo pamwe vatu vigonezuro kana kuti varadzikwa nhasi kwamashamba naka kwamurewa tinoti zororai murugare muri kwa Chinyanga tarwadziwa chose nekurasikirwa naGogo wedu Gogo vanova ndo vakatibarira mhare yedu Nevanei Chinyanga inzira inonge yadomwa kana kuti yasharwa naMwari kuti umwe neumwe wese anorarama pasi pano achanamzva rufu nokudaro watungamira Gogo kwenesuwo tiri mumashure kutera kwavari Gogo totaiwaka basa makabata zororai murugare sinazvo apa ndakaita urikuroka naGogo amai vaSusan Mapfumo vasikana vokutera ndio vakatanga ndi Susan ndokubva kwauya Otilia ndokubva kwazouya Saba kuchizouyawo vamwewo vakomana chete vakafa vese avapo kwasara ungano vana vasara ngani manje kwasara vairi vakomana ndisaba vana nawo kupedzesa ndiye varipo Gogo mune makore mangani kufunga kwenyu ndichambaziva izvozvi handina kumbodzidza kaini handina kudzidza baba vangu akafa ndiri mwana mudiki zvino hapana akazondiendesa kuchikoro saka muri mimi kuti pavana venyu vese 12 yavo kwasara vatatu chete kwasara vatatu Susan makamuberekera kupi ndakamuberekera kuBorodeni naOtilia naSaba wacho takabvako ndokubva taenda kuNorton kuNorton baba vanga vasiya basa rekuBorodeni ivo baba vanga vabuda basa uko ndokuenda kuBorodeni kunenge kuNorton vanga vakuita zvokumaningirikini zichiko kwanga vasirei basa uko vakanga vagura zvavo vanga vakura asi vanga vakura asi vakanosvika vachishanda vakanga vasvika koko vachishanda vakasvika kugadzira zvikotyari aiwa pari kuwisisika Susan mamubarira kuBorodero ndiyo kutanga kura kuti akazonokurira kuNorton
Saka chikoro chake chekutanga wakachitangira kupi? Akasvika 4. Ai pakare kunotono. Ana uzopfurira kuenda mberi? Nakuzoenda kuenda mberi. Sei? Takashaya kuti chikoro chedu chaiwopo ipapo. Zvino taita zvokuti vakira taivaka isu tichiitira vana. Zvino takazongo kuvaka 4. Saka imimi mukuru kuti uyu akatadza kuenderera mberi nekuda kwokuti papa sina mari kana kuti iye ega ndiye anga sachadi. Akanga achiningirika mari taibhadhara. Taibhadhara mari. Zvino iye akazoti ndokubva kuita basa yokuimba. Nyaniko murume wacho wainingirika naye. Zvakatanga sei zvekuimba mari? Makazviona sei kuti uyu anenge akuda kutanga zvekuimba? Aienda achiningirika achiimba. Ndokubva azobva ipapo. Ndokubva azoita zvemanhinga ake. Zvemagitare. Zvemagitare. Ndokubva akuita hake. Ndokubva atenga hake. Akatengerwa nevana vemurume wake wakanga anaye. Ndiwo muchatu wedu here watinawo uyu baba Munyaraji. Inga vamwe vanofamba vari vaviri wo baba Munyaraji. Inga wakatidza Mwari kuti tichava chinhu chimwe chete baba Munyaraji. Ndapota mudiwa ngatiiteiwo zvinoita vamwe vedu baba Munyaraji. Kana mota yacho yamakatenga handimboiziva ini mukati mayo. George Baldanzo and the OK Success 1978 production ka single kaja kana kangore ba 3 minutes chete 2 minutes 48 seconds baba Munyaraji.
ndoka dzana mdara wangu ka Musafare Bosha izanzwa tufungisa makare kana namisa mapira vana nana mdara chinake vese ka na mdara wangu ka Kefas Bernard na mdara chirinda pamarondera ipapo anzi watifungisa makare kare. Ichi ndio chikwata chanzito The Buga Lose right. Rekaiti mbonzo pana pandaketa manza yekutaura ne anzvadzi yake anonzi Sebastian Mapfumo ya ndakamushanyira pamusha pake panotona paka tikamboti kurokurei. Right, Susan Mapfumo akaberekwa mugore ra 1947 area yekuBorodero baba chindoko aishandira. Zvino wabva ikoko vakazochinja mugore ra 1952 vachiuya kuNorton baba vacho kwavaisenzera, saka ndokwakakurira kuNorton ikoko. Akadzidza primary yake kubva mugrade yainzi standard 1 kudhara svika standard 6. Ranga ragore ripi paakaenda kuchikoro? Paranga ya 1957 kana sikakanganise pakatanga chikoro. Saka kuNorton ikoko paSt Alex School. Saka munhu aifarira zvekuimba tumakwaya, paitwa tumakwaya. Nyange kana kwaitika marufu, nyange kana paitika aifamba nonina wake vari vadiki vachiimba. Nina akaenzana ainzi Otilia Mapfumo aripo izvozvo. Saka vaingofamba vachiimba ndokutanga kwakaita. Apedza kudara akazoroorwa, akaroorwa nemunhu ainzi Zeka aishanda muHarare. Saka ndokubva aita mwana mumwe chete. Ainzani mwana wacho? Mwana wacho ainzi Gladys. Saka aita Gladys uya ndokubva arambwa nemurume, anetsana nemurume. Murume wacho akanetsana kusvika tazongoti
izvi nakauya because aiti akanetsana nawo oendesa kwababa wake dzokera kwababa svika tazoti akazvanyanya haachadzokera iye ndobva azongoti uchirega ndiende kuna hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yake aigara kuHighfields kuWestern Triangle. Ndobva asvika kuhanzvadzi yake ndokwaakagara akutsvaka basa. Yainzi yana hanzvadzi yacho? Ainzi Gabriel Mapfumo. Saka 1979 production ndokanonziko Akura uzvone Ndakaona ni weiwe The Fantastic Beds kana iwe uchinirwarira mumaoko iwe ndadapeka zvaita ona mwana ona mwana ona mwana ona mwana unandishora ahunditerere unandironga mwana wa unandishora ahunditerere unandironga mwana wa ekura uzvionere mwana ona mwana ekura uzvionere mwana pandogara ikoko ndoba akatanga kuita zvekuimba izvi. Akatanga kuimba nema-OK Success. OK Success pa inonzi ipo panapa inzi chiko pa OK apa yainzi OK yainzi neamato kudare apa. Saka ipapo ndoba akatanga kuimba achiimba akaimba navanhu vakawanda kusanganisa pastage vaichinjana naOliver Mtukudzi vari kuOK ikoko. Mumwe wakanyanya kushanda naye zvakanyanya aitwa Andrew Ngoi the late akashaya ndio akanyanya kushanda naye maningi akaimba nana Oliver Mtukudzi nana Thomas Mapfumo kusvika vazotanga orake band. Abva kuna Andrew Ngoi neOK Success wakabva zvaita sei? Vakabva kuya zvanga zvangoti vangoti netsani because akazoenda kunoimba futi nana munhu mumwe munhu mumwe kamba nana Marshall mumwe vakazinge vachinja vaenda kwa mishandira pamwe kuHighfields vakuimba ikoko. Saka ndopa vakazosangana na Thomas Mapfumo ndokuzobva ipapo ndozotanga rake band. Right. Beki ndarake rekutanga akatitangira ari kupi? Band vakatanga vari muno muHarare. Kupi achigara kupi? Achigara kuWestern Triangle. Ainzi maBoogaloos. Saka ndokuridza navakomana ivavo. Kana muchitoendera nemaBoogaloos yanga yakamira sei? maBoogaloos yanga ina mukomana ainzi Frank. Ana Frank akazinga akuimba nana Marshall munhu mumwe akuridzira lead yaMarshall munhu mumwe. Then nemunin'ina wa Frank angari mabrothers. So nevamwe handicharangarira mazita avo. So adaro chaizonetsa apa ndechekuti kare ikoko kwainetsa nekuti management dzevakadzi dzainetsa vanhu varume vanga vasingateerere vakadzi. Saka yakanetsa ndobva yati band yaparara ndobva azomutsa imwe yanga ichinzi Fantasy yakanga yakuridzwa zvino akanga ane hanzvadzi dzake ainzi Fibero Mapfumo ndiyaridza lead na Manshona Mapfumo akuridza madrums. So yanga yasimba because yanga atushaya kurikuruta mafamilies kuti zvinge zvinobasa nenyaya yemanagement because yainisa munhu mukadzi. So ndokufamba nemaFantasy iya ndokufamba yakanga iri band rakabudirira zvikuru. So vakazosplita futi vakomana vaya ndo vakazoenda kunonge vakuridza vakazinge vakuridza na uyo nenguyo madzikatiri yainzi Ocean City. Vakabva kuFantasy vakaenda kunoita Ocean City yakazotangana naningiya. So ndokuridza ndopa vakazomboenda kwaMutare. Ndakaenda navo kwaMutare ikoko vakanoita mashows avo tikanoita almost about 3 months tiri kwaMutare kuyakwe. kwaMutare uku yanga ichiri kunzi Fantasy. Yanga ichiri kunzi Fantasy. So ndokugara kwaMutare kuya kwatakazosangana nana Jackson Piri.
right, chikwata che success kam chaka china James Chimombe mushakabvu kuzotizeni mapfumwe zvakara mushakabvu kuzotifanyana Duben anga mushakabvu John Mwale ndiye aridza best kuzoti Andrew Ngoya mushakabvu Joseph Kishala andisi kuti mpenye kandakati asi kuradza kuti yanga ichizva zvekuzambia success yanga ireka bendi yanga rine rumba futi vakasangana zvakareka ne the Green Arrows vakashanda nayo Green Arrows rega ichinzwe kuti zvakasangana sei panapa kam andakata kuruka na mai manatsa pamwe na Zex manatsa ndo wanga ratungamiri kave the Green Arrows rega ichinzwe vakasangana sei sari mapfumo akangouya ega anzwa kuti mama natsa vane zvese imboimbe here pakusudza mafumo makasangana imi akauya rekodhi yake yekutanga 1 yekuti togo kuenda kumabhawa paakauya auya saizvozvo akangouya zvikumbira akauya pamazuva akasudza mafumo ndo mazuva akauya Jordan Chataika waingouya mazuva emabhenda yaingoya ndo madhezi akauya Oliver nditoziva gore rati 1977 ndo mazuva akauya Oliver ndo mazuva akauya Jordan ndo mazuva akauya Susan waingoshiya stage yesu wakadaro wachingoita zvezvoti vanonga vari kuridza mainstruments amanatsa Green Arrow ndo iri kuridza iyo vanga vasina zvaiyo nazvo vanga vasina munhu akauya aine wakomana ndi Oliver ndiye aiva newakomana wake vairidza nawo because Oliver akanga apedza contract yake pamutanga iyayi yakaita golari iyayi inguva yekuridzira saka ndo paakauya mai saka akanga ane wakomana saka ipapo ndo pa 77 iyo ndo yakabva waintroducwa Susan Mafumo Jordan Chataika Oliver Mtuku ndo pakabva waintroducwa naAmanatsa kuna Western Coast ndo pa Oliver akabva atanga wese wakabva watotanga kurekodha na Western Coast akurekodha negalo but aishandisa under name Mavutela Music but iri galo anga uri kaagent wekegalo wese wakaintroduce wese wawandikutaurayo Martin Jovu Susan Mafumo Jordan Chataika Oliver Mtuku wakaintroducwa kuna Western Coast naAmanatsa watotanga kurekodha tingati here sisu Susan Mafumo pane mimanzi yaakatsikisa achibhekwa neGreen Arrows yakawandisa inosanganisira ipi yacho yamuchirutondera ndiani kuvakanza mari ndiani kupasipa madhezi acho pairidza nemagirauns kana akurekodha aiti Susan Mafumo and the Boogaloos pavaiti Boogaloos apa Western Coast aiti pachirudzi chekumusha kwavo kuti Green Arrows kuti Boogaloos zvinoreva kuti Green Arrows ndenge songs esakanyorwa kuti Boogaloos iGreen Arrow mukateerera saka imi papo mairidza besi ndairidza besi kubesi here kubesi baba mazuva auya vana Susan Mafumo ipapo bhendi ranga rakamira sei reGreen Arrows bhendi ranga rakamba ndingati vacho vakatikatanga navo inini manjika handina kutora vanhu vakawanda uyo abuda aenda handisi kuziva kuti kugona here kuwirirana nevamwe kugona here kana kuti paukama here but kazhinji kacho paukama kana ndipanitonetsa zvikuru inini ndaiva nesystem yekuti kana tangopedza kuridza mari yawanika nemapercentage tibvisa mari yemota yepetrol neyemasiments mari yakwana yasara tosheyana toenzana tese anga aisaposta anga achiimba tomatasheyana toenzana ndofunga zvakachengeta gurupu yangu iri kuti irege kuparara uko ndaivataura kuti
tikati ndiite zvokupai mari hamuna shungu nebasa. Saka ipapo ndiani nananga aripo vaiwana mabhugaluzi zvayakaita iyi kai yakakura zvekuti yakanga yazobva pakuita green arrow. Apa ane green arrow A, green arrow B, green arrow C. Yakakura nezvemabhendi nevanhu vayo mabhendi aiuya iwapo. Kubva panana Givers akanga aripo, Rafael akanga aripo, Stenna akanga aripo. Pakachiita vanhu vaiuya vaijoina group wana Sebastian wakazenge wamo. Ukazouya wakomana waiye kumbarira Search Brothers. Chechi Sweet Home Brothers. Wana Problem Child. Yeah, the Sweet Home Brothers. But Search Brothers yaive Green Arrow B. Anditi ya? Wana yange yapa 3, yapa C. Saka vakomana vayo vakanga vawanda zvekuti maigona kufamba muine mabassist kana 3, maigona kufamba muine malead guitarist kana 3, mabassist kana 3, marhythm kana 3, madrama 2 3. Saka maigona kuti kana mumwe akaita zvisina basa, mumwe wemuB anogona kungoridza, wemuC anogona kungoridza. Mumwe akadhakwa akaita msikadzo. Mumwe akadhakwa kana akadii. Maputa vudya zvisikadii. Saka maigona kutongoti kana mumwe akasiya basa. Saka nyaya dzinenge dzana bhugaluzi dzikanzi uchinyatsoutsanangura, vanhu ndinonyatsoziva kuti vanhu vainyanya kuridza ipapo ndi Rafael Givers naSten. Ipapo pasuzena. Nafluton. Saka pana Susan papa makazosiyana naye sei? Akazotenga mainstruments. Akazotenga mainstruments ake. Mari iri kutaura nama nazo kuti madeko dzekuti raibhata kazvishuwa. Akazotenga mainstruments ake Susan. Akazotenga mainstruments ake. Kwenda chakaika basa kurekedza. Yaniko,
njoka chikwata chanzi the Bugaloos kana kuti the Green Arrows yana 6 months vari iwoka vakabataka michina manzwa paka tichipuwa sisuka Nhoroondo na iwoka baba na mai Manatsa ndio muzvikareka vakatora nguva yavo vachishanda naye kwenguva yakareba. Right. Regai timbo dzokera kuna gogo tinzoti gogo mbotitsanangura kuti mfesi ichokwadi here kuti ambinga akawanikwa nemurungu Susan. Akanga ane murungu. Saka makatomboita mukwasha murungu? Taitochengetwa mwanangu. Taichengetwa. Aigona aiziva chembere yake? Na baba tiri vaviri. Aitichengeta. Aiuya nawo magirosari? Vanoenda vanenge vaenda kunoyo isa mapepa avo kuti tiri kuuya. Ndo zvandaiona. Ndobvira kuti mimi matiti aichengetwa kureva kuti aiuya nawo magirosari kumba? Aiwa nawo isu chikafu ndati ndiye wachichengeta. Saka wanga wakanaka kamukwasha? Anga akanaka aitichengeta chaizvo. Imimi amuna kurohwa nehana here kuti mukwasha murungu? Handina kumbofunga kudaro. Makazvifarira? Zvino waigona here kuombera gogo? Iye waita here gusu? Waita zvavo zvavanoziva. Aiwa imi mamusingadi here kuomberweni? Aichiombereiko aingouya chete osvika pamba akaisa maoko momwe tiri kunotono. Zvino iye akadi Susan afa iye ndiye wakatoudza ini akati uyai mutore mari yemombe yekuviga Susan. Ndikaenda ndikapiwa tikauya tikabva tatamba guva rake. Tinoziva sisi kuti mukwasha anobvisa pfuma. Akabvisa here kana kuti nanhasi kuchine chikwereti chedu? Haana kuroora. Haana kunga aroora. Saka makatambira sei mukwasha asina kuroora? Kuti ngazive zvevana vadiki. Aiwa kagogo. Izvo ndo zvandisingamboziva. Ndakakutaurira ipaipaya ndikati zvimwe handizvizive. Aiwa asi zvinofadza umwe wake kuzodzimara kana yakakwanisawo kubatsirawo parufu pake ipapo zvinofadza. Saka kuno akatotya kusvika nokuti kwaiva nehondo panguva yacho.
Totokururuza tichitenda mizimu. Totokururuza tichitenda mizimu. Vakatibereka ndivo vakatiparira. Totokururuza tichitenda mizimu. Totokururuza tichitenda mizimu. Vakatibereka ndivo vakatiparira. Totokururuza tichitenda mizimu. Totokururuza tichitenda mizimu. ndinodzisekondera zvino handazvigona kuzviimba. Aiwa asingonyepedzerai kuti vanhu vanyatsoziva kuti chokwadi ava ndiwo amai aSuzeni imbonyeperai kuimba tinzvo. Chibodzi ndaingoziva chanzi hanzichi tiimbirei tinzve koko tida kuti mutimbe. Aiwa mainzwa imimi mukanzwa ichirira pawairesi munotoiziva kuti ndiSuzeni. tanga ichiimbwa ndinenzwa. Aiwa isiri iyoyo muchinzwa iri imwe zvayo munotoziva kuti ndiye uyu. Dziripo nzvimbo dzai. Saka munadzo tipeiwo kana munadzo kava tinodziridza. Papepa Tipeiwo tinodziridza kana muinadzo tipeiwo. Ndinongoziva rokunzi hanzi ndine vana vangu kwaMurehwa udi. Saka kana ikoko hanzi ndakaroorwa kwaMurehwa ndikasiya vana vasere. Icho kwadi kuti Suzeni akaroorwa kwaMurehwa. Ndizvozvo. Akaroorwa ikoko. Akamboroorwa ikandwa kuri kungoimba. Iye wakari. kwaMurehwa akamboendako. Handina kumbozviziva izvo. Handiti kasi. Mawanza wakapo ka gogo vachingunotipawo ka chidimbu chenhoroondo. Kambuka nziko Murora kam. Wakatouya pano nekuroorwa Murora asiwa vakutonga uche wedu Murora isitiripo ndokungaroorwa uyu ndokumitiswa kutanga ndokumitiswa aizi boni mapfumo ezvino zvari kuCanada. Wari kuCanada. Ari kuCanada imwe wokutanga mwana mukomana uyu ari kuCanada. Then kozouya uyu Gladys uyu
wakazinga arorwa nani manje angarorwa na Zeka wandi kutaura so ari kuSouth Africa izvozvo musikana musikana anonzana anonzi Gladys Mapfumo. kana muchiri kutondera mimi dzimwe nziyo dzakakurumbira dzamunoti mimi idzi dzinenge dzakakurumbira tingada dzimwe dzenguva kuti dzakamboita record of the year gore rakati kana kuti yakawana mubayiro ndedzipi dzaSuzan Mapfumo? ndingati dzati chiri kurangarira izvino zvindana baba boy ana mukoma teacher vana Muchanyara inova imwe yakatora yakakwanisa kuwana ma gold disc ndinotori nawo inofambira kuma 1987 kana sikakanganisi pane ma gold disc andinawo ezvine zvake akasiya akawana padzimbo idzodzo saka handikati panguva iyoyo ndiye mudzimai wandingati anga nemukurumbira kwazvo akaimba zvakanyanya panguva iyoyo akatomboita munguva yakabuda achienda kuSouth Africa achinosangana nana uyu ari kuSouth Africa uyu akabva muno maimanje uyanza ana Miriam Makeba vakatomboita mashows vese kuSouth Africa akazosvika pakujoina imwe ningi yemamusician yanga iri kuSouth Africa ikoko ndokuzouya kwaakaita kuno saka kuzotanga kurwara kwaakaita I remember inini achinitaura kuti ane iyo yacho yakanga akajoina kuSouth Africa ndo yakanga andisiya inini anditi inini ndozowana mabenefits ikoko iyi yemunomi yanga iswa Otilia munin'ina wake vanotedzera ari kunotono saka hapana chakazobuda kuSouth Africa ikoko asi zvomunomu akazomboenda vachinopiwa vaenda kuzimura vachinopiwa but izvinezvi I think pane time 3 or 4 years havana chavati wawana manje. Mataura imimi kuti panguva yanga vachikura vaifamba vachiimba vari vese naOtilia kopa akazopinda akazotisika kutopinda mudariro mu Otilia vanga vachiri vese Otilia anga asara anga ari kuchikoro anga asara kunotona uye anga auya kuno kuHarare kwanzvadzi yake saka ndopaya pamakazoona akuimba kuti ndakati ndiende kwabhudhi wangu zvikanzi pano hapagare pfambi pano imba iyo yanga kuimba anga kuimbira chi because paakabva kunotona arambana nemurume payapa akauya kuHighfields saka auya kuHighfields hanzaziwo futi yanga yakumunetsawo chiti pano hapagare chi ndosaka anga akaimba rumbo iroro achiti ndakati ndiende kwabhudhi wangu zvikanzi pano hapagare pfambi pano ndobva zvinhu zvandiomera so ndokuzodi ndokutanga kwakaita achiimba ikoko asi hapana ukama naThomas aiwa naThomas hapana kungoshanda vese basi aishanda vese chete hapana ukama naThomas uri pamutukidzi wakashanda vese zvakanyanyisa chaizvo ndikati uri pamutukidzi nanhasi akandiona anenge aona Yesu wacho nauri pamutukidzi asi zvese kana kuri kutanga toti zvakatangira kunotoniwo ndiko zvakatangira kunotoni ndokwakatangira ndokwakakurira ikoko ndokwazvakatangira achiimba dziyo dzekuridza ngoma dzemajezi dzedzi dzaitwa mumushani kupi maaria ese akasurrounding Norton aifamba achiimba aitozikanwa chaizvo aitozikanwa nanhasi ndokwakakurira iye. Chokwadi kandi katire kandi ende harati ona ika
Njeka Susan Mafumo yanga iri mhare echose yakaimba nziyo dzakawanda sezvo manzo zvichitaurwa navanzvadzi vacho vanonziyoka Sebastian ime akazombobata zvakare kana The Fantasy Band yakazomboshanda zvakare na Tobias Areketa. Fantasy Band yanga yakamira zvakadai Susan Mapfumo lead vocals, Fabian Mapfumo hanzvadzi yake zvakare yaivepo ipapo mabig vocals ikoko, kuzoya Tobias Areketa, kuzoya Joshua Areketa, kuzoya Paridhim papana Wiseman Gwata, lead guitar papana Anisto Savetu, pama drums papana George Chidziva. Wandikona pa anenge achiri mpenyu badzi ndi Joshua Areketa. Ndoda kuti vamwe vese vandadome pakati siya. The Fantasy Band ndo yaka tsikisa nziyo dzakafanana pasi pano yomugore 1979 ndiana akaunza mari hande tese nedzimwe dzakangodaro ndokudaro regai panapa timbonzwa hurikuro yandakaita zvakareka tinzwe kuna gogo kuti ko iwo urwere zvakaitika akarwara chaizvo akauya zvakuti kana ndichida kuti muone ndikuratidze pikicha yake nai ndiratidze picture yake mushanditorera mumba picture yake ndichaiona. Saka akashakira kwarari iyeka akashakira kuhosipita hombe mukuparenyatwawo mukauya mukamuradzikira kunoko takamutakura tikauya naye kumukumba. Vaenda tete Susan hapana here achasumudzira chipo chawo kwamapfumo? Pane here ari kuimba? Iye hanzvadzi yake uye hamuna kuzomuona here uyu Saba uyu? Saba ndakamuona. Makamuona? Ndikataura naye. Ndiye kawa ndakamboti zvimwe ndiye angazive zvimwe zvizhinji. Inini ndakanga ndichingoona zvinenge zviri padhuze nini. Asi panguva yazvakaitika gogo manzwa imimi kuti musikana wenyu ashayika zvakakubata sei? Zvakandikuwadza chaizvo. Zvekutoti iye zvinezvi ndiri kutotambudzika so varume vangu vakabva vazofa vateera mwana ndikagosara pana vana vangu vese ivavo 10 ivavo ndivo vakasungunwa vakazvara vana vakafawo futi. Saka mimi mukutambudzika ana Saba ariko sei? Saba ameno asi ameno kuti chii chiri kumutadzisa. Asi anouya zvake kunoona gogo? Mbouya kudhara aiuya, imba yake yekurara iyi aiuya nayo. Zvino yakatorerwa mhepo nemanhingirikina ndoya aiuya achirara. Mazuva haasi kuuya? Haasi kuuya. Asi vazukuru mugere nawo yenyu pano? Ndigere nevazukuru chete. Handitika. Aiwa, zvinofadza. Saka makamuradzika makamuchengeta kupi Susan? Pamirapo. Ndokwatakamuisa. Moenda nondiratidza ikoko? Kana muchida kuti nenda ndokurakidzai. Amanzwa akapoka gogo vachingunoti taurira kuti zvakafamba sei. Regai ndikupe zvekare kamwe. Tirwireiwo Jehova, tirwireiwo Jehova, tirwireiwo Jehova, tirwireiwo Jehova, tichiparidza vhangeri, titaurirewo nebanda.
tizwe panapa kam akubva kuna amai Manatsa kuti ko urwere hwaSusan zvakafamba sei? aita hake zvemabhenda aita zvezvikomba zvekuita sezvemaboyfriends but ava nemurungu wake mudhara wake ndiye muchengeta here varungu vaya vanenge vane vakadzowa vane mamistress avo ndozvaanga akaita Susan akafa murungu akauya murungu wacho akati achimuchema akatomira asi murungu vakazombosiyana naye akudzokera kwavo aivaaiisusu musi waakafa ndiakatoyazikudzwa Susan afa achichema murungu ivi. Pane chimwe chinyorwa chandakamboverenga zvichinzi makatombogara muraini rimwe chete kuna Lucky Street mudhorobha. Atofira murumu medu na Lucky Street maichengetana akangoya so bhaasvika bhati nhasi asunzwa zvakanaka bharara pamubhedha pewana so bhaangorara ipapo haachatokwanisa bhaaruda kurutsa bhatamubatsira bhaarutsa bhaadi bhaarara bhaakuita zvezvekustrecha zvekutoita kunge akufa murungu wacho bvaangosvika saka akatosvika taakutsvanga ambulensi bhaangoya neambulensi bhaatotakura bva ndopareni yatwa bhaaenda haana kuzodzoka bhaatofa angoita kunge weekend murungu wacho bhaatoziva achitudza kuti aSusan uye afa tatonobata maoko mumba make macho murume make maigara ningi wana wake nehama dzako vakanga varimo vachirongedza zvinhu zvake vakutoenda kumusha kumusha hamuna kuzokwanisa kuenda mazaya zvinhu zvacho zvinotimira zvakanaka madhezi ataitogara muLucky Street ndopaa pakaitawo Manatsa accident saka kana mari yacho chaigara chekufambisa chaicho kuti asina kutombona ndokamba kanziko muduri kubva kuna yeka mushakabvu Susan Mapfumo reketi timbonzoka kubva kuna hanzvadzi yacho ka maringe nezveurwere hwake ka hanzvadzi yake Sebastian right kurwara kwawo
zvakatangira papi? Ndikati vakanga vakugara muna Lucky Street muHarare pa number 3 Lucky Street kansikakanganisa pedyo ipapo vaigara na6 manatsa ndiye akanga vainyanya kuwirirana naye chaizvo saka ini ndakazongofonerwa ndiri kunotonochinzisisa kwarwara zvakanyanya ndikubva ndauya ndobva ndasviko vaona vakarara ongori musi weyu ongori musi hatisati atombosvika Christmas saka ainga isati atombosvika Christmas kutanga kwana December so ndokubva ndavatora ndobva tavaendesa kuchipatara saka vanga vachingoenda kuchipatara ubva kusvika tazovachinja tazovaendesa kudziva resekwa kune munin'ina wavo anga achigara kudziva resekwa aigara kupi kudziva resekwa kudziva resekwa ku4 ndokwaigara munin'ina wacho saka munin'ina wacho upi iye otiriya iye saka ndokwanga kubva manje vachienda tichifamba nawo mumadhoktors vaimbovarapa madhokta wacho arimemba anga ari kuWheatfield tichienda kuna dhokta vaimurapa svika tazovaendesa kuPararenyatwa zvazonyanya saka tata kuenda kuPararenyatwa manje time yese Christmas tichinovaona saka nomusi wa20 early morning musi wa24 musi wa27 December ndopa vakashaya posi takazongoenda makuseni tichingonzwa kuti vashaya early in the morning Pararenyatwa. Saka chanya kuwasimbira chi? Ndikati vanga inhingi TB meningitis ndiyanga iri cause of death. Saka makazoita sei papo vashaya kudaro? Vashaya kudaro takazovatora tikanavachengetedza kumusha kumadziva. Pane here vamwe vatingati vaimbi vaivepo? Ndikangoti chakanyanya kundinetsawo ipapo ndechekuti kubva kushaya kwaakaita ipapo 6 manatsa ndiye akanga arichigara naye padyo ndiye akanga achiona kurwara kwavo achidii zvese kusvika anitaurira but chakazondinetsawo ndechekuti kubvira kushaya kwaakaita hatazombomuona futi asi akazoenda akanobudisa statement mupepa yekuti Susan afa but iye hatinombomona parufu pacho kusvika tanomuviga nanhasi ndiri kunyatsika kuti sei 6 manatsa asina kuuya parufu rwaSusan asi akakwanisa kuenda kuHerald kunobudisa kuti Susan afa but parufu rwake hatinombomuona anambodzikapo. Vari kupenga ngoma Sebastian kwanzizo why Ndarama Ndebvu asina kubatika parufu rwanzvadzi yavo iyo yanga iri tsika nditsikewo yanga iri shasha vaiwirirana chose saka sei vasina kana kuuya parufu rwacho amene papa ndofunga manatsa pamwe ndo vangatova nemhindiro kuti sei vasina kukwanisa kuuya parufu rwacho. Nai
ndichirika mwana nai mai we ndoipira sengoha ndirika mwana ndoipira sengoha mzimu yacho ndoipira sengoha akaba ndichirika mwana nai mai we ndoipira sengoha mzimu yacho ndoipira sengoha ndirika mwana ndoipira sengoha wawangu akaba ndichirika mwana nai mai we ndoipira sengoha mzimu yacho ndoipira sengoha ndirika mwana ndoipira sengoha Antimtaramande Sex Manasaka and the Greenora, a green arrows. Mepo inofufuta midzimu yacho ndoipira seko inini apanga achiri kuita zvemudzimu mazuva ano hanzi ndakasiyana nazvo handichaiti zvemudzimu ini ndau yechitendero. Imepo na maiwe imepo inofufuta imepo na maiwe chirika mwana nai maiwe ndanetseka ndoipira seko mzimu yacho ipapa ndiri kuona sekunge chinhu chiri kusarira mashure bcause ndikarangarira njazi yangu sudzina mapfumo munhu aimba chaizvo even kutsigira hurumende ndikurangarira inini pakamboita dandi disaster akaita mafundraising chinhoi kwese kwachitenderera achiita mafundraising ekubatsira disaster yanga yaitika ibhazi ranga rauraya vanhu pabridge yekudando saka kwozotiwo paakafa ndikurangarira ini Clive Malunga ndiye akanga ari mukuru wejena guru akabatsira kwazvo akatenga dombo rokisa paguva rake akatibatsira kuti tikwanise kuenda naye kumusha. Dombo ndoro akakwanisa kutenga chete. Kubva ipapo hapana chatakazoona. Hapana kana chatakazoona. Saka ndingangoti na Clive Malunga ndomurangarira nekuti akakwanisa kutenga dombo time yavari jena guru vaive ndiye munhu akakwanisa but kubva ipapo nguva yaClive Malunga hapana kana chandakazoona. Ndinorangarira ini ndichitaura naJackson Phiri kuti Jackson Phiri ari kwezvizvo zvari kunotona amkoma sabatseni ndopakutira zvikuru mashoko amungade kusiyira ngatitisiso vaimbi variko mazuva ano. Mashoko andingade kusiyira vaimbi ndekutizvo dai vaidza kubatana because svondo rinorapfuura ndainzwa vana Yvonne Chaka achitaura kuSouth Africa vachiti ndo chirongwa chimwe chete chavari kuedza kuita chekuti vaedze kubatanidza vaimbi vese nokuti vari kuti kana vakafa havana kana vari kuvabatsira kana mhuri dzavo hapana chiri kuvabatsira asi dzimbo dzavo dzinenge dzichingoimba dzichinzwiwa maredhiyo asi ivo vanhu vacho vari kufa vakutambudzika vari kufa vamapopa. Saka izvozvo zvinhu zvatinonzwa kushushikana kwazvo even ndikarangarira iyi nyaya yasudzina mapfumo anga ari munhu aimba zvinomukurumbira aizikanwa kwazvo. Saka ndiri kuti inini kune vasara ivava dai vaisa musoro pamwe chete vagone kurangarirana kuti kana mumwe wavo achinge afa vanosara vachiona kuti kubatsirana nemhuri dzake even nemhuri dzake dzaanenge asiya. Ikati ndo zvandingangotaura chete. Ndo mashoko ari kubva kuna mukoma Sabatseni sechikumbiro kana kungava kumasangano kana angava ingava hurumende ndo chikumbiro chavainacho icho.
uchindisetera zvandakarimande onai amata unondichukira zvandakavimande onai amata uchindirovera zvandakarimande onai amata Choco, iya, amnyare. Choco, iya, yarai. Choco, iya, amnyare. Choco, iya, yarai. Apa akaimba kambuka ikanzi kwa Murewa antimanzwa apa vachitsanangura kamwe hanzi na sekuru Sapa ene nhau yekumitiso miti nekumitiso kwangaita mwana wake akabva kundorona akati regai ndinogara nini kamwe ene hanzvadzi yangu kwaifiridzirwa machipiso hanzi hanzvadzi yacho akabva yamudzinga zvikanzi papana ndiri kugara nepfambi nini panapo ndakaunotsvaga ungamitiswe nemurume wamitiswa sei wakumudzinga paya asingazive kuti akazoita mukurumbira pamberi ndosaka akazonyora kambuka ikanonziko kwa Murewa true story yoyo akaitoimba. Wasira kwanji bwana wanga kama Jani Opiri patenu watapa Musa Maliseni akunyazura ko Zikwenda bwana Apana jandida pasipano Musa Fare Bosha Apana jandida Ashiri kufambe Dachembera kwa Jackson Pili panoto na bomdara Lakson Antonio Mkorokoza Zuri sei Na baba ndoto nonga tata mumapini Chokwadi kandi chirara mumakoronga Iyaha ndoto nonga tata Ndakazoenda newa zukuru kumarinda banje Kandi chirara mumakoronga Iyahiya
Kelvin Mapfumo muzukuru wa Susan. Kevin, nasi unotiri pano parinda ra gogo wako. Tiri kuona isiso hapana kusakurirwa, hapana kuita sei, ndini pana pakuratidza kuti ndo marinda akaradzikwa vana sekuru yenyu, ndi ndo patingatoti paheroes yekapenyu mime. Sei musingachengetedze nzvimbo yakafanira? Nzvimbo yakafanira sei muzapano isiso sevadiki. Unogona kutya kupasvika svika kuti pamwe zvinogona zvakaitika semakuva. Nzoti pasara vanhu vadiki chete. Imimi kana pamunouya kuno kumuchinda unotadza yeune makore mangana? Ndane 36. Kana ndiwe Kevin, muna 36 ndiye achiri anganzi mwana mudiki. Une mudzimai? Muna ndi mudzimai atoine mhuri, ndiye wangotanzi uri mwana mudiki, hangokwanisa kufunga kuti aiwa regai ndimbobata badza ndimbosakurapo. Chokwadi uri kucha uchiri kutyana nasi? Chishuwa ichocho maita zvakanaka tinacho. Mukatasangana izvozvo takatika tine urongwa kuti mwatisagwaira gogo wangu akavako mavakirwa aya kudhara aya zvinotyisa kana chipa nedombo rakanaka rikuoneka but hatina chimiro negwa racho zvarakaita kushayawo mari sevanhu kwatinogara kumamisha kunoku kuwana ndokukorokoza saka mari ndatisina. Ndinobvira hangu kungobatawo badza chete. Badza tinosakura makrismas payadi patinovayeukayeukawo. Munoziva here kuti mamwewo makomborero kana muchikwanisa kuenda kunosakura kune vakatisiya? Chokwadi ichocho. Dzese dzatinenge tichiti mhepo idzi ukauya ukadai so kunoku unoona zvinhu zvinokufambira zvakanaka. Ionai kuti magadzisa zvino anditi? Ndizvozvo. Ini chimwe zvinoita kuti mukona mafiro ana sekuru angu aya anoona kukutyisa kuti ukwire makuva kana kudii, nokuti mafiro acho haana semuzukuru zvangu haana kundifadza kuti musha unoti vanhu vese mbombombo. Ende ugona nemainstruments acho nemaparariro chizvo zvakangotiwo mbombombo zvakaparara. Saka kuti uzowanika uida kusumudza musoro semuzukuru uchimira makuva achi unotekwa nemhepo. Saka tichitya. Sazita Susan Mapfumo, waona wafadzwa here nemamiriro yakaita guva rasazita wako? Aiwa, hazvifadzi zveshu, asi guva iri panapo takajera kuti paKrismasi ambuya ndipo pavanotiti handi tinosakura guva. Saka isusu tinongoziva kuti guva tinonzi handi kunosakura kumakuva. Hatizivi kuti tingatouya tega touya tosakura, hatizvizivi. Kureva kuti mangwana Christmas vari kutoendako izvozvi. Dai ndakwanisa kuwana fiyo ndatomukirawo makuseni, handivasvikire vasati vaenda, ndonobata umbowo uya pupu kuti chokwadi here Christmas yega ndendasvika pamadziva apo. Ichitangwa iyo yenini anditambe iyoyo ichitangwa iyo yenini anditambe iyoyo iyoyo anditambwe iyoyo iyoyo
anonzi Kevin kan mwana wesecond born yaSusan inonzi Gladys iya ari first born yaGladys kuti ndiye amuzukuru waSusan Mapfumo. Mukomana ndiye anonzi Boni ari kuAustralia iko zvinezvi kuCanada here amanzo avoti chiro pakashaya mai ake haana kudzoka mukomana iye nanhasi achingoriko tofungira toedhara amai akashaya 1991 kusvika pari nhasi uno asati ambouya kuno kuZimbabwe achavingei anzi mai vangu inini vakashaya atokuronga upenyu hwake ikoko kamiri kwamakungwa ndakakurukura naye ndiri pagwetera ipoko wako kumadziva ndashanyira ndichida kumbonzwisisawo kuti pane here patingasisira kutedza matsimba ekusimudzira kachikwata. Mufana unzi Admire unongonzwa kana paari sonja anenge ari ega achingozviimbira zvichida kuti zvinhu zvimwe zvinongoshaka kuti anomusimudzira kuti asi pakuona kuti apa panenge pane chipapo unochinzwa kuti unoona anenge ari ega anogona kurekodha rifoni achizviimbira achidiwo zona foni yakurira saka ndiwatikuona kuti ndiye anogona ane matsimba agogo. Pane here zvimwe zvangokwanisa kutaurira maringe nezvagogo wako zvawakambonzwa zvichitaurwa namama wako? Ya zvakawanda ndezvekuti zvagogo vangu vaimba navakati wandei but zvinhu zhinji zvikutinesa zvekuti pane music yavo haisi kuna zvinowanika kana kuti titi kana isu vacho vaberekwa ine muzukuru wacho kana kuti vamwe vanoukamanachi kuti masongs acho vawane havana. Wakamboita mukana here wokuita tsvagurudzo kuti tinoiwana sei mumanzi? Takambozvizama makazama muchienda kupi? Right. Mazamira ndekuti vakuru vari pamusoro pedu ndwaiti ana sekuru vaiti atichazama pakamboyanzana richimondisiya kuri mawe akamboti ava pakaenda sekuru wangu asapa wacho akatoda music anzawo atichazokupai kudiwo zvatambozonangana sauti ende hatina chishuwa chokuti dai tawanawo music yese yairimba gogo vangu but hatina information yacho kuti tutotenda imawaya kuno kuti dai maigona matipo music iyo iwanike yagogo vangu. Aiwa pari unzwisisika. Tinoziva sisi kuti kune mari inobva kuzimura pagore iri kusvikayo. Mari iyo yaimbouya ichitorwa nemunin'ina wavo but izvo zvokubva nhasi hakusina kana mari yauya. Kuuya kwemari taikuziva kuti kana yauya ambuya vaiuya kuzopa chembera yamuri kuona imari saka ndofamba patove nemayezi mari haisi kuuya. Pane here akamboedza kuzvitevera kuona kuti zvakamira sei kumboronda nekuda kwokuti zvinhu kana zvaitika mukaona zvisingachaitike munotanga kuita tsvagurudzo imimi vazukuru vacho maapo makura manje? Ya ipapo mutaura chokwadi vakura hapana akazvita tsvagurudzo tanguti pamwe kufa kwomunhu zvarova tisingazivi kuti imimi kutorangarirawo gogo vangu kuti vachiri muchiri kwayeukawo zvori kuti wakamaita mimi ndikochatopa simba rekuti patsvagidzo yekuti mari yacho iri kufamba sei nokuti munongozama marara mato mazuva ano munhu anogona kuti munhu akafa mongoti munhu zvarova asi munhu anenge asina kurova saka kuya kwamaita mimi munogona kuti tibatsirawo mucheuka chembera muri kuonai. Admire Mapfumo. Admire Mapfumo uri kuenda kuchikoro? Chikoro ndakapedza. Wakapedza ukasvika form 6? Aiwa form 4 ndo pandakaperera ndakashaya mari yekuenderera mberi. Saka kusvika form 4 kupedza chikoro? Kana tiri kuno kumamisha one kushaya kwatinoita mari tinenge tichitoti tapedza. Ndikasvika grade 7 ndikashaya mari ndatopedza chikoro? Aiwa sandizvo. Handizvo. Aiwa zvinodzika. Saka wakasvika form 4. Zvakabuda sei? Ndakafoira. Sure. Saka ufunga kuita sei? Pari zvinozi ndine fungu dzekuti nditevedzerwo zvaita tete wangu nekuti ndinoita dzimwe nguva dzekutomboroteswa zvekutoimba zvekuti ndikona kumuka kusei ndichitova ndine ruzivo rundotoimba song. Saka wakaitei nazvo kana uri kuitei nazvo? Pari zvinezvi ndingori nemasongs angu but zvekuti ndigone kuridzisa kana kuti nditeedzere zvavaita zvekuridzisa zvacho ndopasina instrument saka handina zvandokwanisa kuita. Saka iwewe Admire uri kufunga kuda kuridza musambo wakaita sei kuteedzera musambo watete here kana kuti uri kufunga kutanga kupinda nezvako?
ndoda kutedzera musambo watete asi ndichawisa pane chimanje manje asi ndinenge ndiri musambo iwo. Saka wakamboedzera kuda kutsvaga rubatsiro kana kuti hausati watombotanga nezvazvo? Pakamboya VZBC kunokuka ndanga ndichiri mudiki asi kuimba chaiko chaiko ndanga ndatogara ndichitoroteswa saka handina kumbobvira nda. Saka dzitoripo here nziyo? Ya pari zvinozvi ndinokwanisa kukuimbira iwani. Imbotiitira kuti nzwi. Nditererei ndimbozhaurawo upenyu izoro muzandizhorawo kuti ubvume unombotamburawo zvamuinazvo tichava nazvo chinongosiyana mukana yekubudirira asi kana wabuda usandishainira ramangwana hauziva yachakuyamura upenyu ivhiri unotenderera ndasvika kwako ndigamuchirewo paunouya kwangu ndikugamuchirewo mari iyoyo ndichava nayo hembe dzakanaka tichapfeka ndipeiwo nguva yekutaurawo upenyu ivhiri muzandizhorawo. Ndida pasi pano ndozvandainzwa wachizvichimbo saka ko mukuregere kuyazosumudzira chipo chatete tikangozvineterawo nokuti magitara acho akabva angobva ashayika zvoti paakamboya kuno taitoyatera mese muzvomanyanga munhu varume vedu tichitodawo kutamba mukati imomo tichifarira magitara esingaiti. Aiwa zvinofadza. naSusan Mapfumo zukuru waSusan akashaya. Susan zviri kufamba? Zviri right. Uri kuitei kuno? Kuno kundakagara ndakanga ndakaroorwa murume wangu paita accident saka ndiri kuno kundakagara kumba kwedu. Akaita accident apaita sei? ndobva afira pasipoti. Tine urombo chose. Kupiko kumaigara kupi? ndaigara kuHarare kuNewlands. Handitika. Aiwa tine urombo chose. Right. Ndiwe wakapfekedzwa zita ratete. Unonzwa sei? ndonzwa kufara singaiti kuti kuno vamwe vakatokura vahombe vasikana vakadarika inini but vanokwanisa kuripiwa asi ndakaripiwa ndiri mudiki kwavari saka zvinondifadza singaiti. Handiti waiziva zvaiitwa nemuridzi wezita iroro? Saka ungozvisiya zvichienda zvakadaro? Ini chipo chacho handina
ndakapiwa zita pari chipo chacho kuimba andina aiboza vamwe vantu vanorota kana kuti andashunge kunyora ina nditorina kana chipo chacho kana chokutorota nditoroti nchiimba kukarara unobva wafira tu zvako ndotorarira futi ko asika wakapiwa zita ukapiwa neizwi racho chaiyo chauro ratete chaiyo unokwanisa here kumbotimbirawo nogona kunyeperawo wafani kunyepera iwe ndiwe chaiyo chesuziwa wezi masongo aka takakura edu takazvarwa vafa saka kuti tinyatse kuanzwa kuno kwatinacho zvose kuanzwa tongoitawo zvokuti apo neapo toita kuyanzwira paredhiyo maigara kuharare redhiyo dzinenge dzichirira ikoko hamungatadzi kuanzwa nekuti tinoaridza mazuva ese saka unotiimbira kanasa ndiwo wandiyandongoziva imbwa namamai tiimbire ndakanga ndakarorwa ini kwamurewa kwandakasiya vana vasere zvikanzi sisi fambai nehapa ini here zvangu neni zvatopera inika nyika yose yandiramba hanzi hapagari pambi pano tyakakatya kambo aka kakanetsa zvokushungurudza zvezvo mudzimai akashanda kana chikwata zvakawanda ke the OK Success Fantasy Band the Green Arrows Bugaloos Alright, I'm not telling you. Oh, I'm getting going. I'm not going to go. Anditika. Andikerenda unooneka hangu. Ndiri kudzoka pano pawairisi. Musi wechitatu. Masikana 12 o'clock. About 3 o'clock. Ajoti happy Christmas. 2018 Christmas. You will say? Ye gorero Christmas ine mvere. Amaenda kumamisha ere, mafamba zvakanaka ere. Tine urombo kune vamwe vapinda mutsaona. Singazitarisire izvozvo kamwe. Kupinda mutsaona musi wemafaro kudai izvi zvinorwadza chose. Inge takachengetwa tichinzvengeswa naMwari mukati megore rezokuwarira gore rakunopera kudai izvi aiwa zvinorwadza chose. Right, pane madambudziko rudo here pane Channel FM ka mungotipawo ka maringe kane gamba ratinaro ka pazuva ranhasi Suzana 7793 muka ndakanga ndakarorwa ini kwamurewa kwandakasiya vana vasere chobadika asawira wangu lipati lupahla mkhululi zviri kufamba here ndavakuda vesimanje chobadika ndikatilega ndiende harari onaika kune vamwe vari kusasana chobadika ndakapfuura nekutapara nekumabhuku nekuzengeza kwese nakagara upenyu mazondioneraini onaika hapana chandida pasi pano ndachembera
ndiende mumagawa unaika hapana chandida pasi pano ndachembera kwavane vesimba zvikati chokwadi yaumarika hapana chandida pasi pano Christmas yegore namati ine mvere National FM zvekare ine mvere lepenyu ine chimuti yane mvere echiwa here pakatoipa National unoti halo hello makariko tipe makadiwo tripo ndiani wangu muripi ndamita nakawarukasike zvakanaka mama aiwa vanhu vaigona tetawo vaigona ka aiwa tinozvikudza chose ndinongoti merry christmas and happy new year kune hama neshamwari dzese handitika ndigoti makorokoto kune mwana wangu tanaka mupandira asitsawo 14 years nhasi wakomana saka muchamuitirawo chiko mangwana handi nhasi kati atoona titodii kana kwachena kana kwachena muchaona kuti modii aiwa asi uyo kauyoka zuva rake riri special saka hamufani kumubatanidza nevamwe aiwa vese kunoti umwe wachona ndonso wa 25 january umwe wacho 25 march amai vacho 25 november sei maingoteya ma25 mino zvinoitawo mwari mwari kuita sei handiti ndimaite ndimaita vana aiwa makorokoto chaiwo kaomanaka amai 25 march umwe 25 january umwe 25 december vanogona 25 kucelebrata kwacho ko mudhara wacho mudhara wacho anenge ndiri pakati pemwedzi chete anetava muroti avo makorokoto echristmas musakangana kuti panyuwere musi wa 1 ndini ndicharitsemura gore racho kwava ndinenge ndichirwa dzakaita mukurumbira chete kubva na 12 kusvika na 3 o'clock saka ndinoti mumwe neumwe asarudze dzake dzanozoti dzakanetsa makore apindayo nhatu badzi kuzokutsemurira kamwe chete kacho papo tichazenge tichidzitumira hedu ka musi wachewo paplatform whatsapp platform yedu yeRechalFM ndo pandichazenge ndichidzikwapaidza inini nesa kumati halo 7791337 already halo ready halo makasimba here mukoma wanhu wakuru zviri sei mwese zviri kudii aiwa munongonzwa imi aiwa vanorova teta handitika aiwa ndinotenda ndokutaura nani namarimbijike innocent ngoma ino pagoromozi maita basa imi Guru
kurumidza kumutenda iwe national remote. Hello hello radio Hello. Makadiko. Hello. Hello zize Ipe Makadio. tripo Mutaro na tapone kwa magamu kurushinga. kurisiye nasi kurushinga Awa kurushinga kurura zvapo. Yava. Chokutanga vese 22 inotaura ichiti kune vavo vakamugamuchira akavapa simba kuti vave vana vaMwari ivavo vakatenda muzita rake. Zvinoitika kwauri zvama kana wamugamuchira. aukosera seko savira wangu John Muroi pakuwadzana apo zviri kufamba ukaona wakuita sene minonzi Muroi chii chinenge chamboitika kumadzitateguru ikoko vedu anonzi John ega ndiye waka warume anonzwisisa mimanzi muno muZimbabwe nekuti ndo basa rake. Seven 913 Benjamin Davita oh tinzirei watiti oh Jesu mwana wa Davita tinzira jere titi yanga iri tsuri chechero kuita mukaka kuita mwenje titi nation from radio. Hello Hello Mari. yebo Makrabo. muche mamazvirisei Amuja anofana nebasa reyamuita ya one time. ndatenda mukoma ndiani wangu uyu Mudhara rao ndiko Christmas box rao Mari. Box box yokuti gore nouya ka 2019 tinoda tichibudisa pa TV chapo chirongwa ichi boze takanaka ichi. chaenda nenyika ngachende pa TV ka takuchita pa TV kuti kuzofera mtoa interview pa TV pa chimboona vanhu vacho. saka chirongwa chane mvere kachi aiwa chakumberi chaiwa Mari patobuda nechimudini. ndatenda wangu baba ene chazodawo tichete yakadzi national anthem yauti kepi muri kuida tikuita zvokuti Mari mungatotigonera kuna mudhara rao. aiwa muchaiwana mudhara wangu ndondo wari inini mukasaiwana inini yozowanikwa nani kuti muchaiwana chete rambai makandigara bhampa iwe mchenjeri terera uzwe basa rako reudzokere initambura hama yangu rimwe sura uchachema zvikanzi chirongwa chikaenda pa TV nana mukoma wangu Nathani Nyamuganda tisina ma TV tozodiko basa rako fambira naye nenguva initambura hama yangu nenge maanayo gore remangwana inenge ndangwara inini kana kuti utaure neni hauzogona hama yangu inenge ndachenjera inini ukosatsa Cornelius Matombi Lilian Magabadera kufambira Magabadera wemafaro Lilian wemafireworks ochanyama moto chiripo ndichashinura rimwe zuva ndichave mhandu yako iwewe ndichave muroi wako iwe ochanyama moto chiripo ndichashinura rimwe zuva ndichave mhandu yako iwewe ndichave muroi wako iwe aiwa inini mangwana kumba kwangu handidi vaenzi nekuti akusiko kaberekerwa Jesu uchachema munhu wese anozoka kaberekerwa Jesu ande ikoko atunodza zvanorima akachenjera hamaya havana nhamo hamaya uchandiona ndiri mugomo ndichiparidza checherukare iwe ndiwe uchachema unondituka iwo kure asi unodza zvanorima vakachenjera hamaya
7791333 mready. Hello. Hello. Makaniko.